Panguva ino pari kuzikanwa kuti VP Costa noChiwenga Muzora nhasi vachange vari muguta guru reGweru, and the regime masupporters anosapota 2030 vanoziva kuti VP Costa noChiwenga munhu ane popularity, vakazviona aiwa kumaheroes ega and the likes kuti people vanouya vachichanda vachimba nziyo vanyatso kupraisa VP Costa noChiwenga. But now takuona kuti muguta reGweru kanzuro yototanga kuti abuse mavendors as a way kuti vauye vaite kuti VP Costa noChiwenga valuze masupporters. Sana pina mashoko ari kuonekwa kunzi these are direct threats kuna VP Costa noChiwenga. Ndikuva subscribe like on the bell icon. Tina Kozo anoposta mavideos amuri kuona caterpillars achidestroy vending areas. Mudanyura achiti news coming from Kozwa Gweru is saying the city of Gweru was busy destroying vending stores under the pretext that the VP is coming. Yet it's an act of sabotaging tomorrow's government program, meaning today's program, which VP Chiwenga will preside over, Gweru in run by Tukusi Chabango, and is meant to anger the people. Domashikana kudanyirwa panapa ari kunzi VP Costa noChiwenga vari kusabotejewa panapa, vanhu vari vachidestroya mavending areas emacitizens. Zvamuri kuona izvi zvichinzi aiwa inyaya kuti VP vari kuuya, saka zvese zvingachibvisiwa vanofana kuona zvapakanaka. But this is just a way ikuonekwa kunzi varoda kuti masupporters aiwa alose kana ashawe interest na VP Costa noChiwenga. Vari kuonekwa kunzi panguva ino aiwa is getting massive support and is vibrant. Ndiye munhu ari kurira panguva ino, and people that are just waiting for his ascension to power. Panapa vari kuona kuti aiwa pamwe VP vakambopinda zvingambova nani pane zvikananda panguva ino. Zviri kuonekwa kunzi aiwa in every corner vari kuuya vachimora. Imboti mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi? Pina comment section medu, so subscribe or like, turn on the bell.